Right, muri Zimbabwe tava tiri muna 2026. This is the future. We are in the future muri Zimbabwe. Kune vaitotaura vachiti ukaona ukana kusvika vision 2020 kana mazosvika vision 2020 mapindi we are now way beyond 2020. So this is the future muri Zimbabwe. Right now, as of April 2026, tukutaura zvemuzimbabwe, artificial intelligence has moved from a futuristic concept to a central part of Zimbabwe's national strategy. And the biggest change is that the government officially launched the National Artificial Intelligence Strategy 2026 to 2030 just last month, March. And so it's a very good strategic move for the government to launch a real strategy, an AI strategy, because this is the future. Remember that, right? In Zoi. So here is how AI is practically changing the landscape in Zimbabwe right now. One, the Ubuntu AI strategy. Right. In March 2026, President Mnangagwa launched the national strategy at the new parliament building. It's unique because it officially grounds AI development in Ubuntu-based ethics. Wanda ndiana ari kunyora ma-Ubuntu-based ethics iwaya. We hope they are real. Anditi vanoziva zvavari kunyora kwete kuzoita chi-AI chedu chive neutsotsi humwe husingahwisiki. Right. So the goal, using AI to leapfrog traditional development stages in mining, agriculture, and health. Local language AI, and AI igone kutaura chimanyika, igone kutaura chindevele, igone kutaura chishona, igone kutaura chishangani, igone kutaura chitonga, etc anditi iri kufanira kugona kutaura chirudzi chedu zvokuti kana gogas vari kumaruzevha mukati machonyonyo vanenge vachitoti pafoni yavo vanogona kutoudza AI kuti iwe chimbondiudza iwe kuti vhesi yayo mubhaibheri inoti zvakati iri papi, handiti chiai chobva chavaudzira, chopedza kudaro chobva chavaudza also kuti but hasisi zvamu iwewe. Right, hanzi there is a major push for local language chatbots, Shona and Ndebele, to help my farmers get advice on crop climate, analytics, and disease outbreaks without needing to speak English or be tech experts. And it was AI inonzwa kana kuti audio voice, and it so vari kuda kuti igone kuti shuwa kamudhara kari kurima uko kagone kutaura neAI nefoni kutobvunza kuti iwe zvinhu zvifamba sei panapa, ndiri kuona riganimbotora picture panapa wondianalyzera wondiudza iwe kuti chingava chigwere chipi chiri pambeu dzangu idzi. AI yobva yaita magic yotomudza kuti aiwa mudhara kakonye kanonzi kakati ende panotova nemalocal remedies to this, ndaunotema kamuti kaya kari pakona apo etc. Kamudhara katosolve problem, handiti. So number 2, banking and credit for the unbanked. So AI has drastically changed how Zimbabweans get loans. Alternative credit scoring. Zimbabwean banks are now heavily using AI to analyze non-traditional data, like your mobile money patterns and airtime top-ups, to give loans to people who don't have a formal credit history or a pay slip. But kana uchigara uchitenga madhata ema$20, ema$50, ma$50 dombi, uchitransfera vanhu kana chimwe $300 uye mari yako ichipinda every month uchiita kana $1,000, unenge uchiqualifya kupiwawo kana kaloni kechi$15,000 ke$10,000. And chiai chechaonera zvese. So mabanks zvitonzi ari kutozviita izvi, zvichira kuti it's a good thing because muzimbabwe tositoziva kuti there's no formal jobs, but unogona utori ne2-3 tumashops twako kana zvimota zvako zviri paroad kana kuti uri kuita zvemining, and mari ichitopinda. But kuti uende kubank iri kupe loan kuti uadvance business rako, it's hard. Why? Because hapana mapayslip, hapana machichichichi. But now with these capabilities of AI, mabanks akudi, yes sir. So, and scam protection. Banks are spending nearly 20% of their budgets on AI this year to fight increasingly sophisticated deepfake and AI-driven financial scams that have been targeting RTGS and ZIG. So RTGS, kubva pachine RTGS and ZIG account, because zvino zvitava nemazig accounts ari kutargetwa nembavha.
Number 3, education. The STEM reorientation, STEM reorientation. AI is forcing a total rethink of the Zimbabwean school system. And education yese muzimbabwe iri kuitwa rethink now. Inzwai mhuri yezimbabwe. So, coding in primary schools, the government has called for a reorientation of the curriculum to include data literacy and coding from the primary level up. Imi mazibvana akuda kudzidziswa grade 3, grade 4, grade 5 ringira kudzidziswa coding. Yeah, this kind of makes sense. But very, very soon AI will be doing all the coding. But to just have the knowledge, this knowledge, this technology that we are sitting on now, which is artificial intelligence, how it was built, some languages, programming, interesting things. So AI Unipods, in partnership with the UNDP, Zimbabwe launched the Unipod Innovation Centers in 2026. Announce my Unipod, my innovation centers, and these are hubs where students and startups are currently building AI solutions for things like smart mining, making mines safer using predictive sensors, and the scary side, AI in media and politics. Since you, Zimbabwe, content creators, so like this is like the bad side. My bad players who are in hold of AI who are messing up things. So, deepfakes. We are seeing more scary AI-generated videos of political figures, including the president and opposition leaders, being used to spread misinformation. That's another. This is a danger of AI. Iri kupisa muZimbabwe right now. Vanhu vekuti vanenge vasiri vanhu. Handiti Mnangagwa achibuda achitaura zvinhu zvasina kutaura, Chamisa achibuda achitaura zvinhu zvasina kutaura, but muchitoona video muchiti handizvo izvo AI yagadzira chidzino. Algorithm wars. Zimbabwean journalists are now competing with AI-driven content farms that can churn out hundreds of clickbait stories in seconds. Mupaona kuti mazimbabweans mazhinji ko zvinhu zvanenge achitoona AI achita idzi ndonyuzi vachisiya isusu mareal journalist vari kutaura muchizvinzwa kuti uyu munhu. Handiti oversight versus surveillance. While the government talks about AI for transparency and anti-corruption, there is a heated debate in Zimbabwe in 2026 about whether these same AI tools are being used for mass surveillance of citizens. So, kana kuchinzi Zimbabwe zvamuri kuona imimi iri kuzama kukopa China in some ways. One thing about China is that there is strong, total, complete state surveillance. And they use AI, these guys, to recognize you, even by your step. They can see, even wakapeka something, wakavhara face, and havabvumiri futi kuti uvhare face like that in China. So, government inge yakucontrol on that level, because vakazoisa makamera mutown. Zvamo muZimbabwe vanhu vacho kuti vanhu vacho varikutoza kuti havasi kunyanya development yacho haisi kunyatsokusimuka on that level. Maybe that's how things go. So murezimbabwe mazvinzwira imimi kuti Zimbabwe yachinjwa right now, yachinjwa neAI. This is the future. Zvatambotaura tamukati mefuture, and Zimbabwe yachinjwa neAI. So tiripo panapa. Thank you for watching. Stay tuned, stay subscribed, stay blessed.